We are back at Shkrubi Maximum Prison, where we are talking to various inmates who committed various offences and also sentenced. Chinangwa ndechekuti vatudze kuti vari kugara sei pano mushure mekunge vawanikwa vaine mhosva uye zvakare zvii zvavadzidza kuti kana vachinge vadzoka kunze society igovagamuchira. Regai tinzwe kuti mukoma vandiri kutaura navo pazuva ranhasi vanonzi mukomani. Mukoma makadi? Makasimba here. Tiri kutaurisai mukoma zita ndiani? Zita ndonzobe Masamvu. Masamvu? Kumusha ndekupi mukoma Masamvu? Kunyanga Nyamaropa. Handiti? Mhosva yakakunzai pano ndechi uye makaiparira kupi? Mhosva ndeyemedha ndakaiparira kumusha kunyanga ikoko. Chii chakaitika kuti muzokomita medha kuponda munhu? Chakaitika inini nemunin'ina wangu tanga tisinganzwanani. Munhu wamakaponda munin'ina wenyu? Munin'ina wangu. Manga musinganzwanani? Tatisinganzwanani nenyaya yepfuma yevabereki. Saka pakuda kutitsurana kunyanya inini ndaizotora nichitengesa mombe dzimwe simbi dzepamba tichitengesa. Saka mufana paakazobva kusouth africa achiuya achizouya kumba kwangu achiti kumukoma chii chiri kuitika taurai tinzwa. Saka pakuda kuti titaurirane paipai ini ndakabva ndaramba kunzwisisa ndikati hashamari pane zvinhu zvandiri kutengesa pa pane zvako irapo. Saka hapana chinhu chingakubate because hazvisi zvako zvinhu ndezvamudhara. Matengesa mombe ngani? Ndakatengesa 3. Paibva pasara ngani? Bva pasara 32. Okay. Hamati imi hazvisi zvako zvinhu ndezvamudhara. Ndezvababa. Vabereki vese vakashaya? Pasara mai so far. Okay. Saka pakutaudzana paipai ndipo patakasvika pakutanga kurwisana nemunin'ina uyauya. Tikasvika pakurowana kurowana kusvika tazobatirana matemo manje tazotemana kusvika asvika pakufa. Akafira kunyanga iko? Akazofira kuchipatara kunyanga hospital. Saka mamutema kudaro imimi chicha makaita makamudhima kamuendesa kuchipatara kana kuti zvakafamba sei? Ndamutema inini ndakabva ndatiza pandaenda kumozambique. Zvakaitika gore ripizvi? Zvakaitika 2019 muna May. Ndaenda kumozambique ndakasvika ndichibva ndagara ndofunga 2 weeks ndichibva ndazofonera mudzimai kunoku kuzimbabwe kuti haufa ndichida kuti mukadzi atiere kumozambique. Mukadzi ndipo paakaramba kuya kumozambique. Mukadzi ndipo paakazonditi maizi iwe chiuya kunoku endogara kupi kumba kwedu kwarusape. Ndipo pandakazobva kumozambique. Munin'ina anga atoshaya? Munin'ina anga atoshaya atowigwa. Ndipo ndakazobva kumozambique ndibva ndatanga kugara kwarusape kwana tezvara. Ana tezvara vaizero ndizvo makaita? Waizviziva. Ndagara kwarusape kuya kuya ndichagara ndofunga ndakagara mwedzi. Ndipo pandakachitanga futi kufunga kudzokera kumba kati kuti inini ndingosvike ndichingogara musango ndichingonzvenga nzvenga uku zvinhu zvacho zvazvisiri kunatsofamba musha. Tikwana tezvara ikoko tichabva tatanga kufamba kuenda maprofita mang'anga achida kuzama kuti mhosva yaidini ivharike iraswe kumakoti ku. Tikazama kuita zvese zvinoitwa ndipo pandakazokwira bhazi ndichidzokera unyanga. Maprofita nen'anga vaiti yarasika? Maprofita nen'anga because pane imwe n'anga yatakatombosvikira n'anga ikatoti enda kutsvage tsvina yemunhu uye nayo ndikatsvaga tsvina yemunhu iyeye. Saka ndiyani yamakaenda nayo n'anga? Wandaenda nayo n'anga. Tsvina yamakaenda nayo yemunhu iyeye? Ndangotsvaga musango. Ndangotsvaga musango. Ndikadyurira tsvina iyeye. Tichaenda kun'anga iyeye. N'anga yacho inogara kwaodzi. Taenda netsvina iyeye ichabva yagadzirwa. Zvanzi tsvina iyo unozozora. Kuitira kuti paunosangana nemapurisa mapurisa anongokusiya kana ukapinda mukoti majistrate anenge achingoona tsvina pauri saka mhosva inenge yaraswa. Ndakaita saizvozvo ndikatora tsvina iyo ndikaenda nayo ikagadzirwa. Ndichabva ndasimuka kwarusapi ndichienda kwamutare ndakuenda unyanga. Ndiri mamutare ndichabva ndati reganimbone mukoma wangu
anogara mamtare tichaenda kumba kwake ndaenda kumba kwake ndakasvika pamba pake asipo pane mukadzi wacho but ndichisvika ndichida kuti ndimhorisane nemukadzi wacho mukadzi wacho anga ari kuratidza kutya kuvhunduka iyo ndikada kuti ndimukwazise kudaiso ari ngosuduruka achidaiso nini ndipo pandakabva ndatanga kunyumwa tazvinizve zvinoda kunetsa mukadzi uyo akazongonditambira tichibva tapinda mumba tapinda mumba tichabva tamhoresana pani pachikafu pani pachikafu ndikati handa kuenda zvikanzi amirire mukoma wenyu ari kudini ari kuuya nguva nguva blazo akabva asvika blazo asvika ndipo paakabvunza kuti chii chakaitika mbandamutsanangura kuti zvakadai so zvakadai so saka kutya kwaiita maiguru pandaa ndakaendawo mozambique pane munhu anga akasvitsa soko kumba achiti hobhei akazvisungirira kumozambique saka hobhei akafa saka ndiko kutya kwaakuchiita maiguru arifunidza kuti pamwe chipoko here kana kuti chii handizivi ndipo pakabva panzi namukoma toenda tomboona chi mundara mukoma wababa wangu inini tichabva taenda omba kwababa tichisvika omba kuya kuya ndichamutaurira mundara kuti zvinhu zvakaitika so saka ndandafungidzira kuti ndidi ndidzokere kumba zvikanzi ha waita chinhu chakanaka because kuramba uchitiza hapana uku une mhuri uku nechii mune wana wangani tine wana two tichabva kumba kuya kuya vanhu vakutoronga ekutoti vanisungise vachabvoenda nini pamutare porisi tichasvika pamutare porisi pepe tichabva ndasiyiwa ipapo ndasiyiwa ipapo ndichabva ndaiswa maseus mangwana acho makusini vandatakura vandaenda kunyanga porisi tichisvika kunyanga porisi dhoketi varatovhurwa ndatonyoresa statement nyoresa statement mangwana acho ndipo vatakazoenda kumba kumaindication ayaya tasvika kumba tibva tataura chakaparika so zvaita bva ndaunzwa mukoti koti muyamuya vandari mando bva ipapo handazodzokera kumba svika nanhasi madhodhi emunhu amanga mazoraya kureva kuti haana kushanda kai ndiri kwamukoma vakuda kundiendesa kupolisi ndakatoaudza kuti hamire pane minamato yangu yandiroda kumbodini yandiroda kumboita vakatondipaka nguva ndatotora dhoti riyariya remunhu riyariya vandatozorazora nemamwe mafuta andandakapiwa eshato eshumba ndatozorazora paipa vataenda kupolisi ndandatozora kudara mushonga wanhu nemadhoti hazvina kushanda hazvina kushanda makadyirwa mari mahara handiti saka makatungirwa kugara mujeri kwemakore mangana ndatongwa 20 years masvika munomu zvidzidzo zvamakatanga kupiwa nemaofficers ndezvipi ya zvidzidzo zvandingangoti zvatakapiwa zvati kurarama nazvo hunhu netsika takugona kugarisana nevamwe zvakanaka hatisisiri vanhu vari rudhu stereko yekuti kana akakudzwa nemunhu kuti apo uri kubhaisa apo unomudza kuti handezvako izvo tavanhu vakukwanisa kudzoreka tavanhu vakukwanisa kugarisana nevabereki zvakanaka nyangwe nevakadzi nevanini nani hanzvadzi mune mabasa here maoko amuri kudzidziswa muno mumaximum so far tiringodzidza hunhu iyoyo because madiklas manje hatisati tane makosi ataakukwanisa kuita but tiringoendawo kuchikoro tichidzidza kuti tiwane ruzivo rwekuti tikabuda panze togona kubatsirika chikoro muri kuita chii tiri kuita grade 7 muchitarisa mhosva yemakapara mukoma imimi pachenyu tora kumbonzwawo kubva kwamuri nekuti mataura kuti mhosva yakaparika muchirwa muchirwira pfuma maipara mhosva
imimi upachenye chumbotinzo yekuti munonzwa sei kana kuti makazonzwa sei kana kuti kana nanhasi munofila sei. Ya zvinhu zvinobata kuti ndiri panze ndairarama zvinhu zvakanaka. But nekuzopara mhosva kubudikidza nekusafunga pambacho because nyaya inenge iripo inyaya yekusafunga reasona. Kuzukashanisa kufunga usati waita chinhu unogona kudzoreka mune zvakawanda. Saka so far ndakudzidza kuti munhu nyangwe kana akakushaishira unokwanisa kutaura naye zvakanaka kana kuti unogona kusuduruka panzvimbo yacho iyo uchienda kusaiti. Hama dziri kuyambokuzombokuona here? Hama dzakabva dzatodhiniwa, hapana kana hama iri kuuya kubva amai vangu. Hanzvadzi dzangu nevamwana mukoma. Ko mudzimai? Mudzimai akapedzisira kuuya ndiri kwamutare. But vakauya kujera itaura kuti handamhanyiswa kuumbwa kune hama dzako because vari kuti hama dzadzine kufungira kuti inini nemukadzi tiri pamwe chete. Saka mukadzi akabva angonzirongedza zvinhu zvako pendomba kwenyu. Akaenda nevana? Vana vakasara. Vana vane makore mangani? Muhombe wacho pandakamusiya anga ane 5 years. Kuzoti mudiki wacho anga ane 2 years. Nezvamadzidza munomu nemabatirwo amuri kuitwa nehama dzenyu kuti hadzisi kuuya kuzokuonai, zvamungade kuvaudza ndezvekuti chii? Hama dzangu. Ya, hama dzangu zvandingade kuvaudza chekutanga. Ndikabuda mukati menzvimbo ndofanira kuvakumbira regerero. Bhozi ndini ndakatotadza. Ndovakumbira regerero toyanana. Ndokwanisa kudzokera muwanhu togarisana zvakanaka. Kubudikidza nejeri randidzidziswa zvimwe zvinhu. Rakundidzidziswa tsika hunhu. Handisisiri munhu ari stubborn. Saka shungu yangu ndeyekuti hama dzangu kana dzakatoteerera dzikwanise kundiregerera pamhosva yandakapara. Wandinzwirewo tsitsi nyangwe ari kunze ikoko vakwanise kundinamatirawo. Ndikwanise kupika jeri rangu zvakanaka ndibude kunze ndiri mupenyu. Munin'a akanga aine mhuri? Munin'a anga asati. Anga aine makore mangani? Anga ane 25 years. Imi pamakapara mhosva mangu mune makore mangani? Ndandine 30 years. Kana muchinge mabuda mujeri mapedza kuseva sentence yenyu muda kuzoita chii mukati meupenyu wenyu? Ya, inini ndiri panze ndairarama nekurima nekuchengeta mombe nehopamba. Saka ndikabuda ndizvo zvinhu zvandirongodzokera kuita futi. Ndikangokwanisa kubatsirwa nehama idzodzo dzikandipo start yemafertilizer ndichingodzokera ndichiita zvandaingoita kare. Mukadzi mati paakapedzisira kuuya aita kanga adzinganiswa nehama akanzi ochienda nekuti zvichida makanga mine rimwe chete. Mukadzi achiri wechidikiko wokumirira here kana kuti wofamba nebhora? Zvinhu zvinorema kuti andimirire because makore akawanda. Saka anofanira kutoita yaanoita. Akaroorwa zvaanenge angoita because kuti titi munhu pa20 years ati ndakamirira munhu ari kujeri. Kana iwe futi munhu ukazobuda pa20 years dzacho uchiti hei mukadzi anga angori pamba, hazvinhu zvinongorema. Saka akasununguka kuita zvinhu zvaanofanira kuita aite. Mashoko enyu mukoma ekupedzisira kumhuri yenyu vakakutsamwira yaya ndeyekuti chii? Wakanditsamwira wabereki wangu. Ya, chekutanga ndinokumbira kunyanya una mai wangu wakandibereka kuti hamuchembere. Ndakashaisha ndiregerere kwamuri ikoko. Ndinzwire tsitsi nditambire semwana wenyu. Nyangwe kwamuri ikoko ndinamatireiyo muchindisira munamato ndikwanise kupika jeri zvakanaka. Kozoti tokwaza twana twangu pana Jacqueline naHebert kuti achengetai vazukuru venyu zvakanaka. Ndiri kuuya ikoko kunoku ndiri raiti zvangu. Mati muri kuenda kuchikoro? Grade
2007. Yeah. Daida kuti kana vachinzwa pamhepo vanobatsirwa nemabook nemabopoint nebhaibheri reshona. Ndizvo zvinhu zvandingakumbira kwavari.